Tenzi aridombore dune chidziwiriro chedu tisache muzviro zvese nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu futeredu masikati nechidziwiriro chedu mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu o Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu mubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu petone muchinjiko panetsime kwaro mvura yekurapa iyo yava kuna Jesu nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese petone muchinjiko mutsawandiwana apondajekeserwa kupenya kwa Jesu petro nemchinjiko wenyu ndipo panozo
moyo wangu wese petone muchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petro nemuchinjiko ndoinda ndoiba yakandizosvika iyo kwerwizi petro nemchinjika wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese ndipo panozorora moyo wangu wese. Mukati mezuva ranhasi ndoda kumukwazisai nezita raJesu anogara nekusingaperi. We continue passion yandinayo is on the family, because I believe kuti iko kana kumhuri kwakanaka kunopa simba kumunhu rekunamata. Mukati mezuva ranhasi tichabata pamusoro pe a very important subject that I want you to consider mukati mezuva ranhasi. Ngativerengei mukati memabhaibheri edu kubva kuna Matthew chapter 27 verse 1 to 5. Matthew chapter 27 verse 1 to 5. I'll read in your hearing. Tichaverenga nechingezi pano totsanangurirana kuti zvinenge zvakamira sei. Verse 1 inoti iyo panapa, early in the morning all the chief priests and the elders of the people made their plans how to have Jesus executed. So they bound him, led him away and handed him over to Pilate the governor. When Judas, who had betrayed him, saw that Jesus was condemned, he was seized with remorse and returned the 30 pieces of silver to the chief priests and the elders. I have sinned, he said, for I have betrayed innocent blood. Then they answered, what is that to us? They replied, that's your responsibility. So Judas threw the money into the temple and left. Then he went away and hanged himself. Tiri kutaurwa panapa nyaya yemurume ainzi Judas Iscariot, one of the 12 disciples. Munhu aitofamba naJesu, akanga atopiwa zvekuita pachikwata chaifamba naJesu. Asi mukati mezuva ranhasi ndangachida kuti muone kuti iko how sad maperero akazoita upenyu hwaJudas Iscariot, very near to Jesus Christ but yet very very far. Varipo vanhu vazhinji mukati meupenyu vakazarurirwa zvinhu zvikuru naMwari, vakaswedera pedyo neruponeso,
kubata kusebera pedyo neruponeso zvakadaro zvekutiko they have no excuse mukati meupenyu hwavo. But sadly, kana tikaneglecta that experience yekuve pedyo naMwari, kana tikaifuratira mukati meupenyu, kana kuirasa totanga kufamba nedzimwe nzira dzisina maturo, the end is always tragic. Kazhinji mukati meupenyu hakuna rugare kune uyo anosiya Mwari. Hakuna rugare, hakuna magumo akanaka kune uyo anosebera kure naJehovha, yet ihambe ngasvika pedyo kuti abate mupendero wenguo yake. Iyo ndangoti tirove zvigwenzi patiri kufamba, pamwe hamuzivi chingamuke mukati mezvigwenzi izvozvo. But nyaya yangu iri pamusoro pemurume uyu anonzi Judas Iscariot, one of the 12. Nyasobatai nyaya iyi zvakanyatso kunaka. Ndo paya pakazotorwa Jesu akaenda kunoroverwa pamuchinjikwa. But nanchida kuti nditarise mukati mezuva ranhasi kuti iko chii chatingadzidze kana takatarisa dzimhuri about the experience yaJudas Iscariot. Musoro wenyaya wanhasi unonziko hari while love lasts. Ngatikasikeyi zvichirimo, ngatingwarirei zvichirimo, hari while love lasts. Now, chatinoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi takazembera paexperience yaJudas Iscariot. Kugona mukati memhuri kukasika kutarisa kuti apo pane dambudziko, murigarira pasi sababa namai, rogadzirika moenderera mberi zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi, kutaura kwanhasi kwakazendamira pakuda kurwisa katsika katingaite kehwerengera nekuti yakaradza chembere nenzara. Varipo vanhu vazhinji vari mukati memuchato, but have you ever sat down to think mukati meupenyu hwako uchifunga wakatarisa spouse yako, when last did you address the things zvaanogara achinetseka nazvo mukati meupenyu? Unozviziva zvakare, akatokuudza patina yako yakakutaurira kuti zvakati nezvakati, maybe akazokanganisa hake kutaura. Pamwe akataura izwi rakakwira, pamwe akataura akashatirwa, but point wakatoibata kuti apa pane dambudziko. Saka nyaya yanhasi iri pakuadresa nyaya yehwerengera, zvinhu zvichingorudunuka, zvinhu zvichingoshata vanhu takatarisa. Tozoda kuenda kunoraura muchato wakunonyudza kwakanyanyisa, tozvipa simba, tozvipa kuremerwa kwakasiyana siyana, yet it was a very simple issue pakutanga kwayakaita, and it was registered between the two of you. Hama dzangu, pauri kufunga about your spouse mukati mezuva ranhasi, hakuna here zvimwe zvinhu zvauri kungoregedzera zvakadaro? Zvimwe zvinhu zvaunonyatsoona kuti apa panoda kugadziriswa. Spouse yako vakatotaura madhamu, kana kuti baba vakataura, murume wako akataura kazhinji kacho, ende unotozvitaura kana uchitaura nevamwe vanhu kuti he always complains about this. Now, ichocho chinhu ichocho ndo chandiroda kutaura nezvacho mukati meupenyu, the danger yekusiya zvinhu zvakaita saizvozvo zvichingoenda zvakadaro zvisingatariswe, zvisingagarirwe pasi, pasina anodedzo mumwe kuti iwe shamwari, ndakanzwa uchiti zvakati nezvakati musi uya. Please, ngatigarei pasi tinyatsotaura nyaya iyoyo. Kana muchida kuziva, hama dzangu, zvaparadza muchato, kuregerera zvinhu, kuregerera huswa hwematambudziko, bundo rematambudziko richingokura, dzima raratokufukidzirai, imi maamukati, hapana anotarisa kuti iko paroda kusakurirwa ndepapi mukati memuchato. This is the danger. Ndo nyaya yaparadza michato mizhinji, ende yakawanda yakumawere, yakuenda kunoparara, nekuti vanhu they never care to address these felt needs dzinenge dzaexpresswa neumwe wake. Now tatichida kudzidza
pana Judas Iscariot. Now Judas Iscariot tinomuhwisa zvakare tinomuziva. Now mistake yakaitwa naJudas Iscariot heinoi. Judas Iscariot akatanga dhiri rake akariplana kwenguva yakareba. Ndokuenda mukaverenga bhaibheri zvakanisa kunaka, akaenda kuvaprista vakuru akati iko mungandipei kana ndikaisa Jesu kwamuri. Now vakataura vakazowirirana, dhiri richibva ranyatsopolishwa richibva ranyatsobudwa zvakanisa kunaka. 30 pieces of silver would do Judas Iscariot. Judas Iscariot akati no, semunhu aida mari akati no, zvinofamba. Ini ndinofungidzira kuti iko pamwe hameno kana muri kumbono ndiri kungotariswa mumaziso angu emupfungwa. Pamwe Judas Iscariot akafunga kuti apa paita mari. Paaiona Jesu achiita zvishamiso akaona sekunge paita mari. Munoziva kuti iko pale varipo vamwe vazhinji vanotadza kuona zvakanaka, vanoti vakaona Jesu havaone ruponeso asi vanoona mari. Now ndo chaizvo zvakaitika naJudas Iscariot. Ndiri kutarisa Judas Iscariot achitarisa some of the things zvaitwa naJesu. Like pane vakada kumubata akabva aerekana aseri kwawo. Ndokungopunyuka zvisina kunyatsoonekwa unzi apunyuka sei. Those were miracles. Simba richibva kuna Mwari. Those were great miracles. Ndo dzakaonekwa naJudas Iscariot. Ndokuona kuti iko pamamiracles ndogona kuita mari nemamiracles anoitwa naJesu. Now pamwe Judas Iscariot akatarisa akati, tarisai, ini ndinopiwa 30 pieces of silver, ndovaratidza pana Jesu, dhiri rapera ndabhadharwa, ende ningirikiri contract yaiti unotiratidza paari, unotiratidza kuti uyu tomubata. Zvekumuhendla nekuzoenda naye, zvekuhendla product, aiwa, Judas was not in the deal. They were supposed to supply enough security and all that. Saka Judas akaona kuti ndokwanisa kungotora mari yemarema asingazivi kuti atopedyo nekuzadzisa chiprofita. Now adaro Judas Iscariot akaona kuti iko kana ndikavapa kwavari kuti Jesu uyu ini mari ndinayo. Ndofunga Judas Iscariot akati no, Jesu haangambobatwe kunyepa, haangambobatwe. Nyamba ndo pane chiprofita ipapo, ndo pane riva racho ipapo. Munoziva kuti dambudziko rechitema nderekuti pamwe pacho kazhinji unoita segonzo rinongoona nzungu asi harione zidombo rakafukidzira. Rinotonzwa kamufefeterwa kamumvuri risingazivi kuti kamumvuri kako kamufefeterwa kariri kunzwa rakatarisa nzungu ine dovi. Mufefeterwa nemumvuri wedombo rinoparadza. Ndo kazhinji kacho vanhu vazhinji vanopinda muzvinhu zvakadaro zvekuti iko munoshaya kuti ko zvamboita sei. Kazhinji vanoona nzungu but they don't see the danger that is coming. Endo ndo marongero anoita Satani mukati meupenyu, anomagnifya nzungu stereki, ovanzariva zvakadaro zvekuti munhu anopwanywa akavarayirwa. Na mukaona makonzo kana kuti mbeva, isusu takambodziteya mbeva idzi big time tisati taakuziva kuti iko no hachisi chikafu chakanaka. Pamwe pacho waiona mbeva yakabatwa neriva yakaita manhede, pamwe pacho ichinyatsoratidza kuti riva parakauya yanga iri pakati pekuinjoya. Ndo zvinoita diabolos, anomagnifya zvinenge maadvantages asi danger iripo anoivanziridza kuti isaonekwe nevakawanda. Zvoda vakatsamira pana Mwari, zvinotoda vanozarurirwa naMwari kuti apapa mari iyi ine ropa, ndaakugumira pano, apapa pane riva, ndaakugumira pano, apapa ndofanirwa kudzokera kumba. NdiMwari anotobatsira. Ngatidzokere panyaya yedu yaJudas Iscariot. So maybe akafila kuti iko ndinoisa Jesu kwavari, zvekuzoti apunyuka kana kuti aita sei, now it's none of my business, but mari ndinenge ndaanayo. And airimba kuti Jesu haangambobatwe.
There will be a miracle. They will be surprised. Vachashamisika vana Pilate nemasoja avo vachanetseka voda kudzoka kwandiri kuti munhu wako apukunyuka. I'll tell them because dhiri riri pakuti ndokuratidzai mondipa mari. No, hapana pamwe pakanziko ndofanwa kuwedzera security. Saka Judas Iscariot matarisiro aita ndeyekuti mari ndichapiwa, Jesu achapunyuka. Nyamba ndo pane riva racho ipapo. But nanchida kuti muone kuti hanzi Judas Iscariot at last akatora nguva achironga zvinhu izvozvo. Pamwe hana yake yaimborova achiti zvinhu zvine upenyu here, zvakamira sei, asi simba remari rairamba richimukwezva mukati meupenyu hwake. Pamwe aida kumboti no, I just want to abandon this is I am sinking, ndiri kuzviona kuti ndo zviri kuitika, asi simba ikakukwezva kenzungu inenge yakasetwa zvakanaka nadhiabhurosi kaimukunda odzokera. Saka zvakatora nguva achiplana nekuita nyaya iyi. Bhaibheri rinotiko at last when hell broke loose, Jesus at last akatongerwa kunzi afe, and he was handed over kuna governor to be executed. Hanzi zvadaro Judas Iscariot, hanzi mwoyo wake wakamupisa, zvakamurwadza mukati meupenyu hwake. Hanzi ndokutora zibhegi riya remari, ndiye uyo tori kwakusvika kuvaprista vakuru vaya vaakaita dhiri navo. Zvikanzi he was feeling so heavy, ndokusvika pamberi pevaprista vakuru. Zvikanzi Judas, what's wrong? Chii, mari haina kukwana here? Zvikanzi no. Ndine hondo yandiinayo mukati mehana yangu. And the priests vakaramba vakamutarisa. And Judas, a dark cloud had covered his life. Zvakanga zvaita pakuti iko ini here ndazotengesa munhu asina mhosva. Akaremerwa kusvika pekupedzisira. Aremerwa kusvika pekupedzisira. Zvinonzi iko Judas Iscariot akazotaura zvaimuremera kuvaprista vakuru. Zvikanzi no, gentlemen, and then I feel I'm not in peace with my heart. Zvikanzi tell us, Judas Iscariot, toita sei Jesu pari kutogadzirirwa? No, uya ari kufa uyawe. Pavari kudaro iye pache zvake, I can see Judas Iscariot maybe asking for a seat, pamwe just kneeling down, asina kuplana kupfugama. And then he finally said, ndatadzira ropa risina mhaka. And the priests were surprised. Kanziko Bhaibheri rinototi iko maprista akati iko, what has that to do with us? That is not our responsibility. Hama dzangu ndoda kukutaurirai, Satani haana kana chakanaka mukati meupenyu. Judas Iscariot anga abatira dhiabhurosi kweupenyu hwese, dhiri ratoita zvichiita sekunge zvafamba. But the devil doesn't have a good check for everyone anomuseva mukati meupenyu. Varangarire vese vakabatira dhiabhurosi nemwoyo wose, vakaparadza dzimhuri dzakawanda, vakadzvanyirira nherera nechirikadzi. Tarisai, vateerei mugonoona kunoperera upenyu hwavo. The devil is never a good master. Now, Judas Iscariot asvika kuya, akataurirwa rafu, akataurirwa pfini, akaitirwa mashoko ekungoregedzererwa Judas Iscariot. Zvikanzi tine mhaka yei nazvo? What has that to do with us? See it to yourself. Iyo ndo inonzi nyaya yako. It's not our responsibility. Rafu yakadaro iwe wabatira vanhu kwenguva yakadaro. Even for that little money waita basa rakakura zvakadaro. Ndoda kukuudzai, wasvika pokupedzisira, wabatira Satani maybe mumakuwa, wabatira Satani muupombwe, wabatira Satani pazvinhu zvakawanda. The best thing that the devil can give you, anoti mufana uyu ndomuitire chii? Oburitsa rufu okupa. Anoti mufana uyu ndomuitire chii? Oburitsa chirwere okupa. Anoti mufana uyu ndomuitira chii? Okuenganisa nehama dzose okupa.
pakupedzisira hakuna unoita mufakose guta reHarare. Hakuna munhu akabatira dhiabhurosi mukati meupenyu hwake akave nekupedzisira kwakanaka mukati mekurarama. It doesn't end that well. Hazvigoni. Ungatoti kupera kuvharwa kwemabhuku emunhu anobatira dhiabhurosi kazhinji, not kazhinji, always it is disaster and death. That's why the Bible says nekuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu. Now ngatidzokerei panyaya yedu zvakanyatsokunaka. Now ini ndiri panhaurwa yekuti iko Judas Iscariot akaita basa rake kwenguva yakareba, but at last he felt so heavy. Jesu anza ari kuroverwa pamuchinjikwa. When he was condemned to die, that's when Judas Iscariot ndo paakati pepu, ndokuti ndatadzira ropa risina mhaka. Zvikanzi zvine chekuita nesu pakai nevaprofita. Iyo rafu iyoyo kakutaurirwa kakadaro pricked in the heart of Judas Iscariot. Zvikanzi akati zhu, that 30 pieces of silver pasi, ichienda ichiti imoko. Pakupedzisira the priests vakarongoramba vakatarisa. Bhaibheri rinoti iko akabva ipapo nekuda kweshungu, nekuda kwekuzvinetsa, he condemned himself also to die. Zvikanzi he went and he hanged himself. This is the end of Judas Iscariot. What a sad end. But pane nyaya yangu, pane mongo, panorira penyaya iyi, ndipekuti tarisai nguva yakabatwa basa iri naJudas Iscariot. He regretted at the wrong time. Judas Iscariot ndo dambudziko raakaita, akarwadziwa, akaremerwa panguva isiriyo. The good time yaaifanwa kuremerwa ndipo paya paaironga madhiri ake, ndo paya Jesu paaipunyuka, zvisati zvasvika kumapena. Judas Iscariot aifanwa kuteerera kashoko ka voice, that little gentle voice, ndofara aifanwa kuteerera mukati meupenyu. Right at the wrong time, wrong turn. Atoita that wrong turn, akatanga kufila kurwadziwa, but the beans had been spilled. Mvura guchu ranga ratotsemuka, mvura yadonhera mumajecha yaerera. Judas Iscariot ndokuzotanga kuti iko handisi kunzwa zvakanaka, my heart is condemning me. Hama dzangu, ndoda kutaurirai, ndo kazhinji zvinoitika mukati medzimhuri. Vanhu vanoregera dambudziko richiita ndebvu. Vanhu vanoregera dambudziko richiita masakatira. Vanhu vanoregera dambudziko richikora, richikomba kudzimara yanyevhe isingadyike. Vamwe vanoregera dambudziko richikomba kudzimara mapudzi akakomba asisadyike mukati meupenyu. That is exactly what is destroying many marriages. Werengera iya yakaradza chembere nenzara. Some people don't feel havanzwi kubatikana at the right time. They always feel guilty at the wrong time. Sezvakaita Judas Iscariot. Never make that mistake mukati memuchato. Feel guilty. Feel the pain for your spouse at the right time. Kuavoida basa. Hanzi pfungwa shoma dzinoremedza vatenzi nebasa. Iko kuda kuzozvikavha zvinhu zvakomba, wakuzviremedza mukati. Hanzi munhu ane pfungwa shoma anogona kutema muti agoswerera achiita kuzhagada muti uchifengeka achitema about 1 meter above the ground. Ozongofunga muti wapakati wafengeka, oti ndakuda kutema about half a meter above the ground. Otangisa zvakare. Pfungwa shoma dzinoremedza vatenzi nebasa. Kazhinji kana ukapusiswa naSatani, anokushandisa zvakawanda. Zvakare kupusa kunodhura.
kusangwarira, kusazembera pana Jesu kunozokudyira mari zhinji kazhinji. It will take you emotionally. Unodrenwa simba rakawanda kupfuura simba rawaifanirwa kudrenwa padambudziko raurikusangana naro. Mundikani, naurwa yandiinayo kana mukakanganwa zvese ndeyekuti iko musaregere dambudziko richiita mvere, musaregere dambudziko richiita ndebvu, musaregere dambudziko richikomba mukati memusha musingagare pasi pamusoro pazvo. Pane zvinhu zvakawanda zvinoita kuti muchato usimbe. Zvinonziko ndo zvacho zviri basic, ndo yacho foundation. You cannot do without this. Varungu vanovati ma-felt needs. Ma-needs haasi ma-wants. Tiritesera vana vaMwari. Ma-needs ndo zvacho zvinodiwa for survival. Ndo zvacho zvinotodiwa kuti muchato uendere mberi. Ma-needs ndo pekutotangira. Ndo pacho pekutotangira. Tozoendawo kune zvimwe zvinganziko muchato wazowedzerwa kakati, wazowedzerwa chaka, but anonzi ma-felt needs kana kuti zvacho zvakakosha mukati memuchato ndo pacho pekutangira. Don't ignore those things. Don't ignore the felt needs of the other person. Woregera zvichikomba, vachikomblena, vachinetseka, pamwe pacho vanogara newe pasi achitaura kuti ndiri kutambudzika nezvakati. Never neglect, don't give your back to those things. Those are signs and warnings dzekuti iko unofanirwa kutarisa padambudziko iroro, mugare pasi zvichiri zvinyoro, mubora wacho uchiri mutete, ubikike zvakanaka, zvitaurike zviri nani, pasina akuvara, pasina apinda mukati medambudziko. For example, ma-felt needs are very simple. Ekuti ko mukadzi anoda kudiwa. Anditi muri kunzwa nana baba. It's a need. Vana mai vaya vanoda kutatariswa, kufendeswa nerudo. It's a foundational. It's a pivotal. It's a paramount. It's a pivotal need yemudzimai. She wants to feel loved and adored. Zvino nguva yafamba manje. Baba, munoita unge musinganyatsozvizivi. Panze anoda kudiwa nemashoko, anoda kudiwa nemaitiro aunoita. Wamuigira kawamuigira, watomutaurira. Haikona zveya zvekuti iko ndakakuudza kuti ndinokuda musi wandakakupfimba, kana ukaona ndakanyarara zvinhu zvese zviri right, kana ndisakude no. Handizvoba kutorimaindwa. Vanokanganwa vana mai vekwedu ava, vanokanganwa kuti iko vanodiwa. Saka kutomutaurira zuva roga roga nezverunako rwake nekumuda kwaunomuita mukati meupenyu, kana kutoteerwa kubasa nekameseji. Those very simple things. Asi kumudzimai zvakakosha. It's a need. Vanopera strong yese kana achigara nemurume asingamude. Nyaya yedu iyi vanana baba yekungofungidzirwa kuti pamwe uri kuda, pamwe uchiri kuda here, kuve suspect pamusoro pemusha, uchinzi vanenge vachiri kuda, ameno zvozoonekwa papaya, ameno zvawaitawo zvozokunzi no, zvine haikona kugara sesuspect. Hanzi neumwe mutauri, dai rudo, kuda munhu yanga iri mhosva, iwewe wopiwa mhosva iwe kunzi waipara. Dai kuda munhu yanga iri mhosva, ukaipomedzerwa iwewe, panowanikwa here enough evidence yekuti upinde mujeri, yekuti iko kunyepa? Hakuna mameseji akadai ekuWhatsApp anotaurwa munhu asingadi munhu. Potsvagwa kubasa, tarisai akamufonera pakati, tarisai vanotaura pakati. Evidence yekuti unoda munhu inowanikwa here, kana kuti panotoshayikwa unotonzi acquitted for lack of evidence mukati meupenyu? Hama dzangu, that felt need
yakakosha mukati meupenyu. Vazhinji nevakawanda vanoda kuzotandanisa mukadzi hameno zvaafunga, pamwe aora mwoyo, otanga hake kabhizinesi, otanga kutoti nezvo izvozvo izvi afuratidzwa mwoyo nekuda kwekuti kazhinji when she strongly felt this emotional need yake mukati meupenyu, there was no one to love that poor woman. Zvinhu zvakaita seizvozvo izvo zvakakosha mukati meupenyu. Unozviudzwa baba, munozviudzwa kumachechi, munozviudzwa kwamunoenda kumamensi what nepano tiri kukotaura. It's a need inoda kutariswa. Haikona kuregera mudzimai wako achishaya kuti uchikuda here kana kuti hausi kuda. Vanana baba, just ndiri kungotora zvinhu zviri very very simple. Respect. Vanana baba vanoda kurespectwa. Kana uchida kutiko mukadzi aende kunogara kada nekamukadzi mubiriji, kamwe kagirlfriend mubiriji chaimo muna mukuvisi, start to disrespect a man. A man will stand for many things, will stand against many things, but they will not stand on disrespect. Havagone vanomerera kana munhu achitadza kurespekta murume wake. Nyaya iyoyo unogara muchitaurirwa maiguru, munogara muchiudzwa izvi handioni sekunge unenge wandidzikisirawo pamberi pevanhu, unenge wandidzikisirawo pamberi pevana, asi kauchinjekure kauri kuita mukati meupenyu kakupindura rafu focho iwa. Saka munoda kusumudzwa here semwana mudiki? Tingati tichatouya katichikambaira kwa aiwa uri kutamba nemoto unotyisa. Vazhinji nevakawanda vanodzitamba nyaya idzodzo idzo, vanozviita maitiro iwayaya, vanoda kuzotandanisa murume abuda mukati memba, ndo pavanozotanga koko nekumakoti nekwana tete kutanga. You are feeling guilty at the wrong time. Judas Iscariot mentality. Why do you want to work so hard at the wrong time? Usaremerwe nezvinhu izvi, nguva yafamba. Vazhinji vakazozvisungirira. Don't delay. Now, ndanchida kukuudzai kutiko mukati meupenyu patiri kurarama muchato wakaestablishwa naMwari, vana vaMwari, and the devil is against everything that God has established. Saka muchato uri kutorwiswawo nadiabolos. Regai ndikupe muenzaniso wakanaka. Sekuru wangu vaigona draft, vaitamba draft iriya rezvijaka riya remabottle tops riya. Now sekuru wangu vaigona draft, ende kune imwe language yavaitaura yekuti kusunga draft. Now vairevei? Vaireva kuti iko kana matanga kutamba uyu zvijaka zvake, kana matanga kufamba, vanenge vaine plan, grand plan inosanganisira iwewe, inosanganisira ivo, inenge yakapera kudhara. Now zvavaita ndezvekuti iko vaifamba very simple, chikafamba apa chofamba apa, chikafamba chijaka ichi, pamwe pacho vaitokupira kuti uvadye ugovara uchiita sekunge uri memba chaizvo, go wavadya, wofamba chimwe pamwe undotowadya mbiri, handiti ndizve, but ivo vari kuronga. Vanhu vazhinji vaitamba draft nasekuru wangu, you know what, vaizongotarisa mamiriro azvatoita, votarisa zvijaka zvavo kutewa kwavaita, then they all of a sudden they discover the whole picture. Vakatarisana nasekuru wangu. Kazhinji vanhu vaitamba nasekuru wangu vaiwanzoti mandidya. Izvo zvijaka zvichiripo zvakatowanda, uyande zvakawanda, uyande asi kusungwa kwaitwa tsoro ndekwekuti iko hapana kwauchaenda. Ndoda kukuudzai vana vaMwari, patinoregerera zvinhu zvichingorudunuka mukati medzimba, dhiabhorosi ari kufambisa zvijaka zvake mukati memereji yenyu. Dhiabhorosi ari kufambisa tsoro yake, ari kuiziva. Pakupedzera bhobho, parikuda kubuda bhobho, ari kupaziva. Zviri kufamba zvijaka pamunotukana muchitaura kuti nyaya iyoyo haitombotaurwe, ndinorova munhu pano, zvijaka zviri kufamba. Paunoti handina nguva, paunoti usandinetse, nyaya dzichida kuti dzitaurwe, panoda kunzi pakurukurwe, uchiramba uchiregera kuuya kumba, zvijaka zvinenge zvichifamba. Muchasvika pakupedzisira pekuti muchato unosungika
zvakadaro zvekutiko mega munowirirana. Ndakanzwa vanhu vazhinji vachitodada, we agreed mufunge takawirirana no. Mune masungirwa, musambodada mune masungirwa zvijaka nadiabolos musingazvioni. Ende zvimwe zvacho zvinoita kuti asunge kana zvinoita kuti asunge muchato wenyu ndizvo zvacho zvekuregerera, werengera inoradza chembere nenzara. Respect for men. Women vanodo munhu ari transparent and honest. Kakunyepa kanonetsa madzimai akawanda kana achigara achibvunza ko apa ingawani musi uya wakamboti, ingawani zvakati wakamboti. Transparency, kungoita zvinhu zviri pachena, ndo panokwana nyaya dzemapin code ipapo. Kuti iko phone screen chaiyo kuti upinde mufoni pane pin code, kuti upinde kumamessage pane pin code, individual messages pane pin code ine mawords yakasangana nemawords nemahashtag nemachinyi akawanda nema-exclamation marks inenge iri murududu. Tinotoshaya kuti iwe unozvigona sei mukati meupenyu. Foni inenge ichiita kunge inopisa, vamwe vanogeza vakadziruma, vamwe inenge iri izvozvo kakuve mystery iko kaya. Madzimai mazhinji, they can't stand that type of nonsense. Zvinoda kuti zvigadzirwe mukati meupenyu. Garirai zvinhu nguva iripo mukati meupenyu. Vanana baba, they have their time yekusununguka and they need companions. Time dzavo dzekusununguka, like anofarira bhora, like anofarira cricket, anofarira tennis. Izvozvo zvacho hanzi murume anokonekta zviri nani kana achiita zvinhu zvaanofarira. Maybe vari kufamba vari kuenda kumadeals, maybe vari kufishing, maybe vari kubhora. Hanzi munhu ari pedyo naye anomuperekedza in his recreation. Hanzi anomuperekedza iyeye kazhinji, they've got more chances of connecting to that man mukati meupenyu. Now imi mune muchitoti mukaona chirauro chacho munotyora. Ende mumadzimai anototiko nyangwe ririro basa rake ndimakanika, zvipanera ndo zvinoita kuti padyiwe pamba. Vanozvikipura zvipanera izvozvo kuita unge vasvikirwa, kuratidza I have no interest whatsoever. Chandinoda mari pano, asi zvipanera zvako nechi handidi kuzviona. Imi dai muchitosona karesi kekufukidza pamusoro peturusi box iya, dai maigona henyu vana mai. Mungadai maizvitarisa nguva iripo. Murume haadi zvinhu zviya zvinonziko munhu ari against zvinhu zvaanotofariro mukati meupenyu in terms of recreation and his occupation. Anoda munhu anomusapota. Ende vanhu vazhinji vanoita connect kana achifarira is into transport business. Learn something about magonyeta ake and all that. Be with him. Ive naye apo nepapo. Iratidza kuti uko unozvifarirawo. Nekuti zvimwe zvinhu zvizhinji hatiite nekuti tinotozviziva, zvakare tinozvida. Tinozviita nendaya yekuti tinoda mumwe wedu. Vanamai, rega ndidzokere kuna anamai. Vanamai, imwe need yavainayo is family commitment. Family commitment. Munhu ari committed. Hanzi hauna kuzoenda kwakati nekuti mwana aipiwa prize. Izvozvo zvine zvazvinotaura kumunhukadzi. Hauna kuzoenda wakakumbira kubasa kuti ndinoda kuita off nekuti mwana wangu ndiye ari kupa speech yemaplays anoitwa kupera kwegore. Mwana wangu ndiye ari kuita zvakati, ari muplay yaari, ndiye ari kuita Macbeth, ndiye ari kuita zvakati. I have to be there. That commitment means a lot to a woman. And vanana baba, need yavatori naye mukadzi angori right, anochena, anozvichengeta, angori right. Handiti muri kunzwa here vanamai. Mukadzi anongoratidzika, mukadzi ari
careful about how they look mukati meupenyu. Saka zvaunopfeka, zvaunoita zvose, now and to keep up also in shape mukati meupenyu hwako. Vana baba vanozvirespecta. They can trade anything for a woman who is up to date panyaya dzeutsvindi nekuratidzika zvakanaka. Zvino mabhutisi enyu aya ameno mazihembe nerimwe mazihembe anonzi mazihembe epamba, hanzi mulockdown vamwe vaitaura kuti iko takazozviona kuti mawivi chaiyo haana kugadzirwa vana baba vokumba, nekuti iko lockdown taatese hakuna wivi yakambopfekwa, hakuna dhirezi riya rakambopfekwa. Hama dzangu, utsvina chaiyo utsvina hunodzika murume pamusha, utsvina hwomumba, zvakare utsvina hwepamwiri wako iwewe, zvekungoregera zvakadaro kungoita chimbwezhu wemukadzi, kungochiti rukutu, ameno chero zvaitika, chero chadyiwa, you no longer care about yourself. Izvozvo izvo, ameno kuti chakonzera izvozvo chii, asi ngatimboregerai kutarisa chakonzera, tiri kungoti izvozvo izvo zvinotandanisa murume pamusha akabuda akaenda. Those needs mukati meupenyu, they are very important. There are many, but ndangoda kutiko ndingotarisa zvishoma. But issue yangu iri pakuti hatingaizoite here saJudas Iscariot who regretted at the wrong time. Vanhu vazhinji vanotanga kumhanya nyaya dzatoo kumakotsi. Vanhu vakawanda, they start to be concerned. Avarare, they drive the whole night vachifambira nyaya, but nyaya yacho payatove murume wacho kwatoone mwana kune umwe mukadzi uyo akatotengerwa imba, vaakutogara kwaaifiridzi, ndo kwaari kuenda achidzoka, ndo paunozotanga kuita simba iroro raimbove kupi naimhai. Regret at the right time and God will give you the power mukati meupenyu. Vakawanda vazhinji vanoda kumirira nyaya dzikombe, ndo paanozoda kuti iko fighting for my marriage, I'll fight for my marriage. No, every day nekuda kuti Satani ari kurwisa muchato, it's a day of battle. You need to sound the battle cry for your marriage. Zvakanaka zvaipa every day, kwete kumirira zvinhu zvakumawere, ndo paunozotanga kuti I want to fight for my marriage. Fight at the right time. Fight at the right time. Mwari anokukomborera achikutungamirira mukati meupenyu. The Chinese vanoti iko, hanzi iko, the best time to plant a tree is 20 years ago. The next best time is now. Mukati meupenyu, handizivi kuti iko muchato wenyu uri papi. Hakuna here zvimwe zvinhu zviri kungorudunuka uchizviona ende matoone gore, zvinhu zvacho hazvisati zvagariwa pasi, hazvisi kutaurwa mukati meupenyu, nguva yatofamba mudikani, zvinhu izvi zviri kutokomba. The best time to plant a tree is 20 years ago. But the next best time is now. It's a high time yekuti tigare pasi nemadzimai edu, we talk it over. It's a high time kuti tigare pasi nemurume and we talk it over. Kugara pasi chaiko idi, it's a today garai pasi. Maybe start with an apology and share your interest. Yekuti ko izvi ndiri kuzviitira nekuti ndinokuda, izvi ndiri kuzviita nekuti ndinoda kuchembedzana newe. There is this thing, let's talk about it now. Tatora hedu nguva chashata, but let's talk about it now. Hakuna pasingakwanise kuti Mwari apindire mukati meupenyu, asi dambudziko irori mukaregera kuritaura nhasi, muchaona kuti iko next week, next year rinenge rane nyanganyowani, rinenge rane maperspectives manyowani, rinenge rane zvimwe zvatomera pariri mukati meupenyu. Let's be very, very careful mukati meupenyu and address things in time. Kwete kuita saJudas Iscariot who came to the priests. Jesus was already condemned and he started to say, I feel so heavy in my heart. And he threw the 30 pieces of silver. Quite late, at the wrong time.
the wrong turns that he had taken were so many. Hana yako hairove seiko nezvaakuitika mukati memusha wako. Muchikutanga dambudziko richiri fresh, ndo panofanirwa kurova hana yako ipapo and fight for your marriage in time. Hurry while love still lasts. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Handizivi pamuri mukati meupenyu hwenyu, but I want to pray for you. Pamwe zvichiri kutanga, pamwe ndiwe uri mune zvatokomba, I still want to pray for you. Nekuti the next best good time is now, today. And I want to pray for you. I don't know what's happening mukati memuchato. Pamwe you no longer felt this joy a long time ago. You last felt this joy of marriage a long time ago. Wakurarama upenyu une stress. Musoro uda kuputika nekunetseka kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu. Zvijaka dzimweni dzenguva zvafambiswa zvaenda panyama nhete. Urushaya pekubuda napo. Padandi baba, padandi mai. I want to tell you something. Jesus cares. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai. Werengera yaparadza dzimba zhinji. And today I want to pray for someone mukati mezuva ranhasi vane dambudziko raane makore, kana kuti vane dambudziko richiri kungotanga. Vari kunyatsoona kutiko I still have the energy, zvichiri kugoneka kuti iko titaurirane, but somehow vari kungozviti ndichazviita mangwana. I want to pray kuti iko Satani asanyanyosunge mukati meupenyu hwavo, so that they attend to these needs dzemumuchato in time. Vabatsirei, muvaitire zvakanaka. I'm asking that you visit in a special way, Mwari, that individual. Vane michato yangoma, vangogarira vana. They long for that love. They long for that respect. Vane michato ine hondo, kukakatirana, kubatirana mapanga, ikarati, yoga. I want to pray for those people. Vasisa vatopererwa, the joy of marriage, they last felt it a long time ago. Mwari, reach out and touch that soul. Mubatsire michato idzokedzane, diabolo saashaye pekutambira mashavi ake. Muzita raJesu rinogara nekusingaperi. Amen. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The skies are shadowed with blackness, no shelter or help is nigh. Carest thou not that we perish? How canst thou lie asleep, when each moment so madly is threatening, grabbing the angry deep? The winds and the winds shall obey my will. Peace and steeds, whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons or men or whatever it be, no water can swallow the sheep will lie. The master of ocean and earth and sky, they all shall swiftly obey my will. Peace and steel, they all shall sweetly obey my will. Peace, still. Master, with anguish of spirit, I bow in my grief today. The depths of that heart are the trouble,
and save, I pray. Torrents of sin and of anguish sweep all my sinking soul, and I perish, dear Master. Oh, hasten and take control. The winds and the waves shall obey my will. Peace, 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 peace. Whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons, or men, or whatever it be, no water can swallow the ship when lies the master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace and peace, peace and still. They all shall sweetly obey my will. Peace, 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 still. Master, the terror is over. The elements sweetly rest, and sun is uncovered the mirror, and heaven's within my breath. Linger, O blessed Redeemer, leave me alone no more. And with joy I shall make the blessed harbor, and rest on the peaceful shore. The winds and the waves shall obey my will. Peace and peace, peace and peace. Whether the wrath of the storm-tossed sea, or demons, or men, or whatever it be, no water can swallow the ship when lies the master of ocean and earth and skies. They all shall sweetly obey my will. Peace and still, peace and still. They all shall sweetly obey my will. Peace, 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 still. Danzwa nezvikomborero muri kuvapatenzi, vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi. Mari kuneneni, mari kuneneni, madonwe mundipenyi. Mari kuneneni, mari kuneneni, madonwe mundipenyi. Musandi kureba bakananda shata ini itenzimu sazondisiye mutawe wenyundipenyi. Mari kuneni, kuneni, mari kuneni, kuneni, madonwe mundipenyi. Mari kuneni, kuneni, mari kuneni, madonwe mundipenyi. Dangandi rimuchite matine urambo ini imoyowa matwange pasi mundisu nungurenyi. Mari kunene, mari kunene, madonwe mundipenyi. Mari kunene, mari kunene,
penyi marikuneneni madolwe muti penyi marikuneneni madolwe muti penyi dangandi tiri muchitema tine urambo ini iwa moyowa batwange pasi mutisu nungurenyi marikuneneni madolwe muti penyi marikuneneni madolwe muti penyi musafu remabofu marapenyi itau bawa wa Jesus runyara rondi penyi marikuneni madonwe muti penyi marikuneni madonwe muti penyi. Hakuna ama kupinda Jesu, hakuna neimwe, hakuna umwe kurapa bese, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe mukuru zeba, hakuna neumwe asi anozita muduku, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna nguva asipo iye, hakuna neimwe, kana usiku rudoluripo, hakuna neimwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe, hakuna umwe akamborambwa, hakuna neumwe kana munyangazi amurambiko, hakuna neumwe anozivane namo Jesu, anotungamira tese, hakuna umwe kupinda Jesu, hakuna neumwe,
chipo chikuru zeba hakuna nechimwe angatinyimi mushakudenga hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese hakuna umwe kupinda Jesu hakuna neumwe anozivane namo Jesu anotungamira tese hakuna umwe kupinda Jesu hakuna neumwe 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 hakuna umwe kupinda Jesu hakuna neumwe